Sparks Record. Hello guys, hello everyone, welcome to Zim Reality ITV. Pana patinoita nguva viridzo netsvakiridzo patinongova maletesi patinongoigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya yatadzoka nayo guys, nyaya inosiririsa, nyaya inorwadza, nyaya yaMary Mubaiwa. Mary Mubaiwa pane picture rikutendera pasocial media rademburwa Ruoko. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa, but still ndo zvinoita upenyu pakaipa mawani. Kana pena singazive Mary Mubaiwa, Mary Mubaiwa ndiye anga ari mukadzi wavice president wedu. Saka guys, ndichakuratidzai ibo DJ Sparks akataura zvisina umbo, DJ Sparks akataura kunhu kwasina kuswera. DJ Sparks anotaura zvinhu chaizvo zvine namazvo azvo, nechokwadi chaicho. Asi before sandapinda panyaya iyi guys, sandakuratidza umbo wandinawo. Itsika yedu paZim Reality ITV kutanga kusimbisana newatanga kusvika panapa muzuva ranhasi tichivati guys, kana uchingosina kusubscribe, please don't forget to subscribe so that anytime patinouploada something brand new unowana notification inosvika kufoni kwako. Uyezve guys, kana pane timu yangu inoda kuwaka, ichiri kuwaka, ndauya nesolution, ndauya netimu inotaurika nayo, ndauya nemaprizes ari reasonable, inonzi Fata Brothers. Vanorova plastering, vanorova tiling, vanorova ceiling, zvakawanda zvavanoita timu yangu iyoyo guys, ende ine mari nemaprizes ari reasonable, ari affordable guys. Ndipinde panyaya yangu yanhasi, ndofamba kuona mufananidzo uri apa. Ndo mufananidzo waSisi Mary. Sisi Mary akaudza kuti rumwe ruoko rwacho harisisina kuita sei, harisisipo, rwakademburwa. Pakaipa, zvinhu zvinorwadza, but still ndo zvatopo. Vatisapose kungozvitambira zvakadaro, ndo zvinoita upenyu mahwani, but still takutongokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti murambe muchingoisa maprayers, murambe muchinganamatira kuti Mwari vaitire zvakanaka, Mwari vaporese, uyezve watambire situation yavari kuti havasisina ruoko, because vamwe vanhu vanotedza kuzvitambira, but still makamba muchiwanamatira zvinhu zvoita sei, zvinoita zvakanaka. Thanks guys for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Sparks Record.